Umeikisha? Kuma gondidaidzo ngemuriredzo chena chidoko kwakanaka. Unofuka ndiri kuita mafanizo ere bana? Nyerera zvako. Autora neni chidaro ndasena nakisha ndisi mwana wako. Vakuru vakati hura mapapo. Unozvaramba vane varoyi. Handitika. Izvezvi chandoda kuti uite semukadzi mukuru. Uchabva pano wotora nomwana wako kisha uno. Toda kuti tiende kwana tete nakwambuya. Toda kuti mwana uyu ari mhandara kana asiri mhandara. Nekuti mufambiro kuti mwana wako handisi kuunzwisisa ini. Mutonza maniwe. Rumai rwokupi runoita basa rekupegedza mwana achifamba kunge mombe masanga kudai so. Unomwana kupi izvezvi? Ha? Apokoro mani. Baba Kisha. Akuze kuti Kisha asiri mhandara ndiani. Wototi kwamuda kuti unotariswa ndiani. Vana vangu ndozora ndeka. Oh shit. Ndo mukadzi wandakaroora uyu. Azvinetse. Naso azvinyatsoburitsa maturukara zako. But mira zvandida kukuita. Fokoro.
Thank you.